Mufaro wedu kuva nemi nhasi uno paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Muchirongwa chino My Story tinokuunzirai vanhu vane nyaya dzavari kurarama, nyaya dzavakararama. Nekuda kuti tinoziva kuti munhu achingorarama achitongofamba inyaya. Nhasi uno mustudio ndina amai pamwe chete nehanzvadzi yavo. Makadini henyu? Tiripo Makadiwa. Tiripo. Ukaona munhu asimuka ati gogoyi ini ndauya ndoda kukurukurawo nemi. Dzimwe nguva zvinenge zviri zvinhu zvarwadza kana kuti zvafadza kana kuti zvinhu zvashungurudza. Imimi chii chaita kuti musumuke muti tauyawo tine nyaya yatinayo? Tasimudzwa nenyaya yekushaya mwana kumba zvakwanisa vhiki rechitumbu sanhasi iri Monday kudai. Ndozvatisvitsa pano kuti tikwanise kubatsirwa nyika itinzwe kutsvaka kwatikuita mwana. Muri kutsvaga mwana. Mwana uyu akakura sei uye mwanayi? Ane 16 years now. Atotena 16. Patanga taisa pasocial media tanga tati ane 15 asi ane 16 now. Mwana ari kutoenda kuchikoro, ari kuita form 3. Ari mwanayi? Musikana. Zvichida mungatitsanangura kuti chii chakaitika? Akashayikwa sei? Nguvai? Akaenda kuchikoro here akasadzoka? Chii chakaitika? Mwana kuchikoro akaenda. Monday iyoyo akadzoka. Inini pandakatsvaga foni yake, I always ndinoitora ndoenda nayo kubasa foni yake. Asi yanga isina line. Nekuti kuchikoro kwavo havabvumidzwe foni. Angasati atenderwa because kuchikoro kwavo vakatudza kuti kana mwana tatendera munoona auya nefomu ramunofila kuti mwana wenyu akutenderwa kuuya nefomu. Kunenge kune chikonzero chekuti timutendere kuti ave nefomu. So wangu angasati. Zvadaro mwana ndamubvunza kuti sei waienda nefoni kuchikoro? Unenge chikora mutemo wekuchikoro kana nini mubereki kuti ndimutendere kubuda nefoni. So ndakamutaudza panyaya yefoni, ndakamubvunza kuti foni iripi? Akangoti iripo. Ndakati alright, ndiri kubuda ndikuenda kumashops. When I'm coming back ndoda kuona foni iri pano. Ndabva ndamusiya nemwana uyu mudiki. Ndokubuda kwandakaita. Vanhu vandinogara navo ndaenda kumashops vabva vandifonera kutoti mwana asara ega, uyu mwana mumba hatisi kumuona. Vakamutarisa pano ndakati hatisi kumuona. Ndasvikawo ndatsvagiridza kuti angavaendepi. Nyaya iri kuitika ndekuti pane pata akambogara vanhu ivava vaiwirirana navo. Ndakaenda ikoko ndakabvunza kuti mambondionera here mwana kudai? Vakati hatina kumbomuona. Zvakandishungurudza asi ndakazodzikama mwoyo ndakati no, which means foni anga asina kudzoka nayo. Foni which means yasara kushamari dzake. Ndo pfungwa yangu yanga yapo. Saka semwana nemauniform, which means mauniform atorwa akaenda kuchikoro. Atoenda kwashamari dzake dzimwe dzansinga because iri padhuze dai mai vake vakatondifonera. Because ikoko akungopindwa pakunogara shamari yake imo yandinoziva iri padhuze. Takamutsvaga zuva rakatobuda takarara. Takati maybe aenda kuchikoro. Tambobvunza vamwewo kuti mambomuona here vanodzidza navo? Vakati aiwa hatina kumuona. Yanga yaMonday, yanga yaTuesday. Then Wednesday tabva tafonera kwavo kumadeko manheru kuti mwana awanika. Patakambogara futi before paakatangira form 1 paakauya kumusha ndopaakasvikira. Ndakati chimbomunyengetedzai, mwana yatakanetsana panyaya yefoni. Saka zviri kutondishamisa zvaari kuita. Vakamunyengetedza gara kumba. Vabva vaenda kunomutora, baba ndiye akaenda kunomutora. Vaenda kunomutora nevamwe vatinogarisana navo varume. Ndasara nemwana. Achisvika kumba again avhatisa. Inini handina kumuona.
kuuyiwa kwaakaitwa naye. Kuuya kwakatoitwa mota ichipakwa vanhu vakadzika mumota. Ndokudhisapia kwaakatoita futi. Pamwe pacho patinenge tichitsura mwana anoona kunge ari kushushwa. Dzimwe nguva neshungu dzatinenge tinadzo tinorova mwana. Imi makarova mwana here kuti zvichida ari kutya kuti mai vanorova? Kurova ndinorova asi musi handambobvira ndamurova. Saka zvekuti pamwe akatyira kuti pamwe mai vachandirova. Kutodaro but zviri kuitika ndekuti ndingati kudzoserei futi kumashure. Mwana wezvikoro zvakavharwa akambozviita zvekutiza. Ndakatsvaga ndakaenda kunoripota kupolisi yekuBhorodho. Ndaripota kupolisi yekuBhorodho akatsvagwa kwakazobatika nhamba dzake pane ndamboenda kunovhunza kuti mwana patakambogara vandipa nhamba pane mumwe kanye kayoung age kakaroorwa ipapo ndokakandipa nhamba abva aita conference call kuti ndinzwe kuti zvishuwa mwana uyu. Abva azofonerwa nepolisi. Paanga achifonerwa nepolisi akanzwika nemumwe baba achidaira. Baba vabva vadaira vabva vati ndikumbira foni yako. Abva daira baba ivavo. Baba ivavo zvishuwa vakatibatsira vamubata nemumwe amai vakamupinza mota ndokuzomusiya kuBhorodho polisi. Anga akura sei ipapo 15 years. Tikutotaura zvikoro zvabvarwa zvaApril. Chii chiri kuitika pamwana mama? Nekuti ukaona zvinhu zvikuramba zvichidzokorodzeka. Mwana akuita musikanzwa here zvekuti zvichida notozoti vana vasikana pane nguva yavanombopumhuka. Handiti kuti haasi kunzwisisika kuti ari kuitei. Imimi muchitaura naye ane vakomana here paanenge ambotiza ari kutaura kuti anenge amboenda kupera. Zvakaitika ndezvekuti paakazouya kupolisi pakataurika nyaya kwakangobuda kuti anga nemumwe maina musikana. Inini chandakabata ndechokuti zuva 1 iroro raakatiza pamba ndopaakaenda pane mukomana uyu. But zuva rakazoita aya mama akazowedzereka anga sipa nemukomana uyu. Mukomana mumaina uyu. Mukomana akati mwana uyu ndakamuona zuva iroro ndakamuperekedza kumudzosera kumba kwao ndakamusiya pagate. Musikana ari kutoti ndakarara pansi. Takaona paanga akarara pacardbox kuseri kwemba. But zvinhu zvakandikachamidza kuti mwana chii chiri kuitika. Aita big change yakadai. So zvadaro mwana ega tabva kupolisi paya ndabva tamutora nemumwe mai watinogarisana. Ataiwa iwe timbochudza chokwadi. Kupolisi uko kwabuda mukomana uyu. Mukomana uko hatisi kuzviramba. Pati madhays ese wanga uri papi. Mwana uyu aida kutaura pati woona wadzokera kuma. Zvaiperera parurimi kuti munhu anoda kutaura pati zodzokera kumashure. Saka ndakamusiya. Ndaita zvezvokumusiya ndozotaurira naye rimwe zuva kuti mwana wangu ndudze chokwadi. Asi munhu ari kukuabuse akati anokuuraya wobva nyarara. Aitonyarara wobva achinja face zvezvekuti akutya. Ndakamuudza kuti chitaura mwana wangu tinobatsirwa. Tikaenda pane organization pawakachichidzirwa ipapo. Kana munhu akatoti ndouraya mai wako ngataura. Tinobatsirwa handiurayiwe. Chitaura iwewe. Mwana akaratidza kuti zvakaudzwa zvihombe. But takangoshanda nemukomana iyeye nguva iyoyo kuendeswa counseling kuita sei. But inini ndega my spirit was telling me kuti there is somebody behind asingabudikire muhombe nekuti behavior yemwana machinjiro yaita izvizvi nezvaakuita pane munhu mukuru because danga ri mwana akaita semwana yandakaona angaite izvi. Pasocial media patakaona kuFacebook pari kubuda nyaya yekuti mwana ari kushayikwa asi pane umwe murume wechikuru zvakare wamuri kufungidzira kuti ndiye ane mwana.
zvichida mungatedzana kuti makasvika sei pakufungidzira kuti murume iyeye ndiani mwana wenyu, chii chiri kumboitika, zvii zvaitika manzwanani? Alright. Zvakaitika ndezvekuti mwana handiti agumira panyaya yekuti akadzoka akatiza Wednesday iyo. Thursday makuseni ndakati ndichisvika kubasa ndabva ndafonerwa nemumwe munin'ina akaita kufonera my colleague vandinoshanda nawo kuti ndikumbiromubate mai Wanita asvika here, kanzi aiwa asvika mai manje afatanga kutaura kuti ndine picha randasenderwa, pane munhu afananidzawo mwana wedu pana Leopold Takawira naMandela pabuilding yeSt Barbara's. Ndopawanika ipapo achitaura nemagadhi. Tega tabva tati maybe she's trying to go kuna mainini mama mnin'ina wangu. Let's just wait kusvikira momuloketa angasvika. Ndozvo taitofungira. Taswera Thursday pakadaro. Friday tabva tati tikatimbosvika ipapo paambowanikwa ipapo tinzwe kuti what's going on, chii chikutora nzvimbo, kana kuti pane munhu amuvinga anomuziva, nekuti mwana angabve kubhorodho kunonanga mutaundi. Tabva tasvika ipapo. Pakatanga kwasvika munin'ina wangu akabvunza chokwadi hachina kubuda. Ndopanda ndatosvika ini, munin'ina wangu ndiye akatanga kusvika, then inini ndazosvika ndabva ndaona kuti chokwadi chiripo, mwana anowanikwa pano, but maziso evanhu ava havasi kuda kutaura. Ndabva ndangoti magadhi ndikumbira kuona varedzi vemusha uno, ndoda kuvaona since ndambosvika kwamuri, hazviite kuti ndidzokere mutsoka dzenyu zina kusvikawo kuvaredzi vemusha uno. Vakaratidza kushushikana asi vazonitendera kanzi alright, regai tikuurairei pekuenda. Takaenda takasvika ipapo takaona baba anonzi Vachabata, ndo vakandibatsira ndakanareta nyaya yangu yekutsvaga mwana. Vakanditi alright amai, ndikumbira mumbobuda mushana panze ndisare ndichibvunza vashandi ava, macleaners nemagadhi. Vakasara zveshuwa akavabvunza vakatotaura kuti shuwa mwana anowanika pano, anouya every day, zvekuti iko zvino munotogona kumuwana at any time. So isusu ndo mhinduro yatakapuhwa. Even outside mavendors vaiziva munin'ina wangu, vakatovaudza kuti ndiri kutsvaga mwana akadai. Vakati aiwa mwana taitomuona aifamba nemunhu akati anonzi kuda kwaShe Maja, the supervisor wemagadhi, ndiye munhu aioneka nemwana every day. Abva afonerwa baba ivavo kuti ngauye kubasa. In fact akafonerwa kanzi pane maparents aWanita vari kutsvaga Wanita pano, ungava nechekuziva here kuti Wanita aripi? Akati handikwanise kupindura over the phone. Kanzi saka todii? Akati regai ndiuye. Akauya zveshuwa, but akatora nguva kuti auye. Akati ndogara kopi anzi Seke, something like that. Abva auya pabasa ipapo paanoshandira, kwakune mumwe madam nababa ivavo nenini munin'ina wangu. Agara patamubvunza kuti nhaiwe ungava nekuziva here kuti Wanita kaendepi? Ipapo chokwadi hachina kunyatsobuda chaizvo. Akangoti Wanita ndakamwa, inyaya yekuti akataura mastatement akawanda nguva imwe chete. Zvakaratidza kuti mwana anoziva paari, but haasi kuda kutaura. Ndakamuti alright, kuda to make things easy, ngatitaurirane panapa. Iwe mwana wangu wakamuona nditi, saka sezvawakamuona imimi makataurirana kuti ari kuenda kupi chi? Akati ipapo ndo pandisingazive ini, because akanditi da kuenda kuBulawayo. Imimi mukuti musangane makasangana sei? Akati akandifonera. Hati aiwa mwana haana lainga,
akakufonera sei? Tipe namba dzake. Akatipa namba idzodzo dzasingapindi. Tataura naye paye chingoramba chingokweshana chingobvunzana kutoti abudise chokwadi. Abva anzi chimbobuda panze nabasha bata. Abuda panze abva abvunza kuti mimi makapiwa picture iri kwangu zvanga zvazvirini. Tamupa time zvese akascrolla pa CCTV. Azvishuwa akaoneka mwana achifamba naye. Achiratidza kuti vari vese vari kuwirirana kuna problem. But kam kuti umubvunza iramba. Kopesa papa muri kutsvaga mwana matoripota kumapurisa here kana kuti muri kungotsvaga musati maenda kunoripota kumapurisa? Tanga tisati taripota, saka musi uwoyo ndopatakazoripota kupolisi. Because isusu ini ndaitofunga kuti aiwa mwana ari kutsvaga way yokuti aende kupi kuna mai neni. Ndopaari kutsvaga way kuti aende ikoko. Because matiziro yaari kuitoita something that is behind. Maybe pane paaruda kuenda kunotaura chokwadi. Ndo maonero ndanga ndichifungidzira kuti ndo zvaada kuita. Patazoona kuti kana anga nemunhu mukuru kudai, saka ndo zvataitaura kuti mwana ega ndosaka anga kupiva kudai so. Ndo patakaenda kupolisi takaripota. Akatorwa. Mapurisa akauya akamutora kubasa kwake. Takabvunzwa ikoko kupolisi chichi saka nemashandiro vanotoita ungazoziva kuti chivakangoti aiwa toda kuti atibatsire kutsvaga mwana. Zvishuwa. Mangwana yacho ndakadzokera ndakamuona mukomana ari ikoko futi kupolice central. Vatadaro kupolisi takaenda kuVFU. VFU vakatoti isusu tinogona kushanda nemi but pari zvino regai timbonzo kuti murume anokwanisa here kubudisa mwana. Timboshanda semapurisa tinzoti mwana anokwanisa kutiudza. Maybe zvamai manje achira akavhunduka. Ndikatimbomusofta zvakanaka kusvikira aita sei abudisa mwana. Pandakazodzokera vakati takakanganwa madha kuti muvhurise dhoketi remissing person. Ndakati alright ndabva ndavhurisa dhoketi. Saka vakatoti saka munofanira kumirira dhoketi renyu riende kupi? Kuborodhi police pazvakaitikira. Ndo magumiro akatoita nganzi kana irasvika dhoketi vanoita sei? Vanokufonirai. Saka nhasi ndo pandanga nchida kuenda kupi? Ikoko. Ko uyu murume uyu ari kupi kutaura kunoko? Nezuro kune zuro ndo yanga iri Sunday. Ndofura nekubasa kwake ipapo. Ndichivhunzawo pangu kuti ndinzoti achiri kumbouya here kubasa. Vatoti kubva zvakaitika uye kubasa. Ko kumapurisa vakamusiya achienda asisina kusungwa? Haana kusungwa. Ko vari kuti ndava yei iye ari akapedzera kuonekwa aine mwana muchitsvaga mwana? Kusaziva kwangu kuti because vakangoti pari zvino is just a suspect until wowanikwa mwana. Kungawanika mwana ndo way yokuti tikwanise kumsunga in fact because pari zvino tinomusungira nyaya yei. Sekuru, tanzwa kuti makabva kuri? Manzwa kuti musukuru akushayikwa. Yes. Makabva kupi sekuru? Kati Bulawayo, that is Wakazungula, but Nindri based in Bulawayo. Okay. Imi makanzwa rini kuti musukuru ari kushayikwa Wanita muchizouyawo kunoku makasvikoitei kuti mutsvage musukuru? Azwa mswe it was on Friday. Yeah, Friday. Ini ndakazoya Sunday. Not this last Sunday, did it? That only 7 days ndiri kuno. Yes. So ndikandauya ndikamubvunza ndikati zvakafamba sei nditsanangurira. Ndikati ko police zvikanzi police ndakadini. Ndakaenda asi hapana chandati ndaona chakaitika. And then ndobva vandifonera vainda ndasara kuborodha. Ndobva vandifonera zvikati ndiri kucentral ku public relations. Ndobva ndaenda ikoko
ndokwaiitwa nyaya yacho handiti. So pandakasvika kuna madhamu vaitaura navo purisa anonzi Sibanda zviya handiti, zvikanzi ndakangokota mazwi ekuti ndataura nemunhu andipindura achiti izvo pafoni, ndine musikana wangu ndinaye, nangu handina kuda kupindura bhosi vaitaura varichi, ndakangomira sezvakaita kwamuruko ndichiita zvandaita vangu ipapo. Ndibva ndangotanga kungoti polisi samwe pavari pavari kuleka as polisi. Ndichizobatanidza zvakaitika kucentral nekuborodhera kuti first of all pakamboripotwa, ndo pakalekwa, ndo pakakanganiswa mwana ipapo. Borodhera polisi yaifanira kunge yakabata munhu kana either akaiswa kurimandi svika takaona munhu handitika. Tichibatanidza takaona kuti there's something fish zvisinganyatsobuda mushe, zvisiri kunyatsoitwa zvakanaka nepolisi. Because uyu mwana tirikutaura mwana ari below 18 years handiti. So toti others nemamwe mapepa anhasi ukarivhura ukarona ringotaura nyaya dzema15 16 18 17 years kuti nyaya dziri critical. But apa borodhero yakaleka kuda vaiteerera because she was just going there alone. Handiti monayo. So baba vawanita vari kopi? Baba Wanita ndakapedzera vari kuJoburg for one long time. Vachizotanga form 1. Zvichida kuti imi ndimaigara nemwana ndinogara naye. Pane machenjes amaiona here pamwana? Nekuti iye zvinezvi kune dambudziko revana rekuti vari kutora madrugs, unotanga kuona mwana ari kuchinja. Imi pana Wanita hamuna chamaiona chaichinja paari here? Wanita yangu ndinodi kunyepa kuti inini ndakangoona machanging behavior iyo yekuzoda zvekuti she's coming like she's robbed kana wakutaura naye. Ndombogara naye pasi. Wanita, what's going on? Asi kunzwa kuda kutsamwa, chii chiri chimbondiudza zvakusangana nazvo kana kuchikoro kana pamba, chii chiri kunetsa? Wanita ndakazodiscover, in fact pane pandambodiscover kuti Wanita akapedza mari yakasvika 2000 mumba. Chirudzii? And ndakamudzosera kupolisi yekuborodhera kuti imbondibvunzirai mwana I'm going through stuff nemunhu. Aitora mari mumba? Aitora mari mumba. Mwanasikana zvokuti nyangwe kana ndisipo kungasvikira dambudziko ndosaka aiona mari. Toti ndogona kumuti chiita zvakati kana kuti ipa nhingi mari yakati zvaitika zvakati. Ndakangomuratidzira semwana angasingabe. Mwana ari innocent even pakumutora kumusha kwandakaita aigara kumusha. She was very good. Handidi kunyepa. And even kuzomutora kwandanga nchiita ndaya avoida zvinhu zvokusvika malevel ekuti kana mahormones achinja mbuya vachembera havachakwanise zvimwe zvinhu kuzvitarika. Akatondipa kanzi uyu tora ndizvo nekukura nemabhipi. Vana vanoda vachimbogara naye kushuwa. Saka muchimubvunza kuti mari wakashandisei ari kuti kudini? Foni ari kushandi iyoyo foni yandikumutorera hanzi ndo foni yandakatenga $2,000. Hanzi ndo zvandakaita. Imwe hanzi ndaingoja neshamari kuchikoro. Mari yese no, I didn't believe it. Kuchikoro ane shamwari here? Nekuti dzimwe nguva pateti chinetsika paipai vana vane kakutaurirana kavanoita. Munozivawo shamwari yake kuchikoro here kuti vari padhuze vekuti maiedzawo kubvunza kuti ane chaakakuudzaiwo here? Ndakambotraya kubvunza mumwe shamwari yake. Hapana zvaaitaura. Ko maticha kuchikoro vari kuti kudii? Vari kutenga ari mwana akaita sei kuchikoro? Kana even maripotsi ake mwana atori right, even class teacher wake kuti atori mwana ari right. Handinambovhira even kana kuchikoro kumboshedzwa kuti mai Wanita mbouya timboonesana pamusana pemwana. Handina. Mwana wangu aifarira zvokusona.
zvokuti every time anenge achingotaura nhasi ndinoda kunosangana namemi wangu wefashion so and even taitomupa mari dzekuti ndedzemachira kuchikoro since achida zvekusona zvezvokumuimpressa kuti do what you want mhanya nechauri kuda muupenyu hwako. Ende ndakatomudza kuti mwanangu, I believe next year ndakufanira kukutengera mushini because ndo pane passion yako. Ndokutengera mushini wako ukutosona uchiita zvauri kuita. Unganyora form 4 mushini wako upedza wakutoita zvekusona. Ende mwana taitokomuniketa zvakanaka pati just suddenly mwana abva angochinja. Kazhinji kacho panobuda pachinzi pari kushayikwa mwana kana ari mukomana anobva funga kuti pamwe akabhadhatwa pamwe akaita sei, asi vakanzi musikana vonzi pamwe akatizira. Asi panapa toda kutaura nyaya yeage yemwana. Sekuru vari kutaura nyaya yekuti hanzi pane mupurisa akati pane wandafonera akati musikana wangu ndindi naye. Zvakataurika here izvozvo? Ndiani wavakafonera? Mapurisa vaifonerani? Vakafonera panhamba idzi dzawanita dzatakapiwa nakuda kwashe uyu gadhi uyu. Mva dzadairwa nemunhu? Ndadairwa nemunhu kanzi mutambidzewo foni. Iwo ndimani wauri kudaira foni? Akati ndini mukomana wake. Apa hasisiri kuda? Voice rakaita ipapo raita kunge diki kudarika rakuda. Munozva voice neage zvinofambidzana. Ndo zvakaitika ipapo. Ko uyu kuda ari kuti kudi ari kuti wanita musikana wake here vaiuya kuzoonana pachina kuda? Because kuda murume mukuru. Ari kumakore api? 35 years. Wanita 16. Tunotesa like munhu wekuti times 2 age yawanita. Baba wawanita. Saka kuda uyu ari kuti iye paakanga achiuya kuzoonekwa pabasa nawanita ari kuuya kwaari sani wake vari kudanana here kana kuti? Chiripo ndechekuti kuda ipapo nemunhu unenge uchiona kuti munhu akutya mhosva. Anga ari munhu wokuti ari kutochinja mastatement sezvandataura kuti pekutanga aitochinja mastatement. But vamwe vake vakabvunziwa kanzi chokwadi mwana mumwe aito handi munoziva magadhi anochinjana majuzi. Mumwe akatoti ndakamuona kubva Monday Tuesday. Mumwe akati ndakamuona kubva Wednesday Thursday Friday. Pane brother yake yakatofonerwa nemuridzi webuilding papo akati inini ndakamuona Friday makuseni. Ndo pandakagumisira kuona mwana yaitovinga iye zvishuwa. Paiuya kuzoona kudapa hapasi kuzika kuti aibva kupi achirara kupi? Vari kutoti ipapo ndo kwairatidza kuti vanenge vanozivana pavanowanikirana, vanosangana, vozopinda kubasa kwake ipapo. Because vaitotaura kuti paanorara naye kwacho anorara naye kuupstay ku5th floor. Okay. Muri kureva kuti magadzi vaitaura kuti wanita paaiuya iye kuda uya aizotora wanita oenda naye ku5th floor. Kunorara nemwana ikoko ku5th floor. Zveshuwa takakuendeswa nevaridzi veipapo vakati chikwidzai, takakwidza nemumwe murume ipapo palift akatiende kanzi kuzimwe nguva haende kumba murume uyu anenge ari pano. Patakasvika taona cardbox rakaiswa ipapo nekaduve nesechel rake ipapo. Vangovhurawo kuti because taitotarisa kuti tinogona kuwana kana hembe yekuti ndemusikana ari kuchinja kana kuti iye akatotsveta ikoko because iofisi isina munhu haisi kushanda. So tabva taona paperback yemakondomu ipapo akashanda. Zviratidza kuti ari kuita mishikashika yake imomo. Iye murume. Zvese zvimakazviudza mapurisa here izvi? Takavaudza mapurisa. Vakati? Kanzi zvinogona zviri zvawanita toshandisa kana nemunhu. Kanzi mai magadhi ndo zvanotoita kana kuunza munhu vowana bisi papo ndo zvinoitika. Saka pari zvino hatikwanisi kuti timbate nemuzvo. Musva hatinokwanisa kuti mwana kana apa achitaura ega. Iye zvinezvi maiwanita mune 2 weeks. Hamusi kuziva kuti mwana wenyu ari kupi. Chii chamurida kutaura? Chandikada kutaura kuti muri yeZimbabwe. Please inini hangu ndakuda mwana wangu. Nguva yareba nehopa kuchararike. Inini ndikushivira kuti mwana wangu auye adzokere zvekare kuchikoro.
because this man zvaari kutoita achingotenderera nemwana wangu hakuna zvakunobatsira mwana wangu, ari kungouraya mwana wangu brain. Makuti ari kutendera nemwana wenyu muri kufungidzira kuti kuda uyu ndiani mwana ndiye inini mwoyo wangu nanhasi ndikuramba nchiti kuda ndiani sei kuti Juanita abudikire, ndianokwanisa kutomwana ende paari vanenge vari vese, ndo zvandikatotaura. Pa2 weeks dzamashaya mwana, wiki iyi ndo yamakazouya muchitsvaga musi weFriday. Imwe wiki yesei kuda haasi kuuya kubasa. Wiki iroro rataka pakashayika ipapo Friday patakasvika kubasa kwake, ndo patanga ndichienda kanchiti pane chinobuda mepi achiri kutya maziso angu mepi ndichati ndichisvika kupolisi kuti aiwa mwana uyu auyu. Asi hapana, ndazopedzisira kusaenda kupolisi kwacho. Ndazokanda pasocial media kuti please kana mabato emuZimbabwe akamirira vana vanogona kutibatsira. Ko kuda kubasa achiri kuuya here? Haasi kuuya kubasa. Ko kumba kwaanogara mapurisa vakamboenda here? Muri kuziva kuti anogara kupi here? Havana munhu akamboti aenda, muridzi wekambani, MD wekambani. Ndakasangana naye kubasa ipapo paSt Barbara's building. Akati ndichakubatsirai kusvikira mwana aita sei abuda. Ndichatora mukomana ndimuse pakona. Because changa chaonekwa ifoni iye achiisa pachaja. Kuda wacho. Foni yani? yaWanita. Saka kuda akaonekwa ine foni yaWanita. Mapurisa izvo zvavari kuzviziva. Ndakaripota. Ndakadzokera kuti ndine lead. Nchiti tikubatsirana kana mapurisa kuti inini kana ndanzwa zvandanzwa ndinoenda kuno marume anzeve kuti mwana kwazvodai zvazvodai ndanzwa chakati. Asi ndakaenda nazvo zvese zvakangoenda nepamwe woti panisina kutarisira. Sekuru, chii chamunoda kutaura imimi? Tinoziva kuti dzimwe nguva sekuru nemuzukuru vanokwanisa kunge vachiwirirana vachiudzana masikireti. Kuri kuti Wanita izvozvizvi ari kukunzwai muchitaura, chamunoda kutaura kumusekuru nemuzukuru wenyu? Tichongoti muzukuru wangu kana kuti Muzaya tsoka kumba, shoko dzangu ndedzokuti uende kuchikoro, because kuchikoro vari kuti kana akauya anongodzokera mukilasi. Neno wacho ndinodawo kuti aende kuchikoro. Kudzoka kwakaita kusunungura mai vake mukati mehana yavo, ararame upenyu hwakanaka, ndozviri kuitwa. Zvekutanzi vanotsurana kana kuti vanoitirana hasha amai nemwana, zvinhu zvidiki diki zvinongopfuura kenguva kadiki but apa tiri kutaura nyaya yeupenyu hwake hwemangwana. Ndozvandiri kuita kuti auye. Ndozvakanita kuti nditravhere nguva distance yese yakareba. Because ndozvati at times anenge achiti am alone, saka anovhiringidzika chitadza kuti ndotangira papi. Ivo mai vaWanita. Saka makauya kuzosapota hanzvadzi yenyu. Yes, saka vakamboti munditaura kuti naenda kuborodhera polisi, vandiva naunzwisisa kuzofamba sei. Ini ndoziva mashandiro emapurisa kuti at times mapurisa vanotarisa divi ungokuona kuti siyana zvakuita zvavanenge vachida kuita mainza ivo. Asi kuvaaccusa, asi kuti at times tichasvika panguva yekuti chokwadi chichazobuda pakati pachena kuti makaregerera sei musungwa wamakambotora, angari prime suspect. Munoona. So kune vanotungamira polisi kana division iroro kana department iroro, ndokumbira hangu kuti vaongorore kuti pakatangira nyaya iyi paakambonzi kana chinzi kuda akambotorwa neBorodero police, ine reference iri kuBorodero ndinofunga. Taura vatiri kuita chii chakaitwa nemapurisa, chii chavakazoita kuti varegerere munhu. Nozi ndinoona nyaya dzinenge dzine vana vadiki mukati, musungwa wacho kana suspect wacho haangoregedzwa just like that, kungonzi enda kumba uya enda kumba. Anotombochengetwa vana 3 kana even 3 weeks chaidzo ariko kana kuremandi. Ozoona kuti iyi nyaya haikodzeri kuti munhu ainge ari kuremandi ngaachienda kumba asi achiuya kukoti. Handiti asi apa hapana zvakaitika. So kuzoenda kwavakaita kunzi vaite missing person kuHarare Central, it was another way of kuti vaone kuti ndingabatsirwa sei nepolisi, but polisi yachimuratidza kuti ringodi varingorelaxa zvavo. Maybe pane mamwe macases here avanotarisira. Because rape inotangira pakadai. Never know mwana iye akatorepwa akatovhiringidzwa akatokanganiswa. So polisi inofanira kudii? Ndozvandokumbira kupolisi kuti polisi dai vaita action yavaratidza
simba ravo kana mashandiro avo vashande zviri partial zvokuti kwete zvokuti vanorereka dii rimwe vangoshanda zviri level. Kana pasina nyaya hapana nyaya vanoti haona imwe nyaya ane makore anoenderana nezvaari kuita. Asi izvezvo tanyaya yemwana atiri kuda kutoprotectwa nevanhu vahombe. Chokwadi. Saka polisi ngaione zvokuita nemunhu iye. Ticharamba tichizongotaura tichingobudisa mumanews tichingodi zvozara pasi rese kuti polisi yeZimbabwe yakaleka pakutadza kubatsira. Izvozvo ndinitori nenewspaper rimo bag mangu randatenga Standard rine nyaya dzakadafanana naidzodzo dzakawanda wanda. Ndatovaratidza ndati one nyaya yakafanana neyatiri kuenderai. Asi uyu munhu akatosungwa akapiwa 30 years kuwange ndise nekwandogara. 30 years abvisa mwana ane 15 years murume ane 30 aine 28 years akabvisa munhu ane 15 years for several time asi akapiwa 30 years kuwange. Nekuti kana pakadaro hapana paunoti tatawirirana uya achiri mwana. Iwewe ndiwe munhu muhombe ndiwe unofanira kunge uchifunga kuti aiwa ndingadai so nemwana. Asi apatobuda evidence kuti pane magati aitaura kuti tinoziva kuti vaituna naye kumusoro kunorara naye kumusoro mukanoona futi even zvibutiro zviripo zvikuradza kuti zvinhu zviri kuitwa murumu imomo. Pane pandoda kuwedzera pawasiya musochizve Saturday pana sekuru vanozviti sekuru vakuda vakafona handiti pafoni yanzvadzi yangu zvichinzi tiri kukwekwe toda kuya ikoko titaurirane kuti muri kudei pamusoro pawanite. Ndikati vakuru ndimi mafonera hanzvadzi yangu zvikanzi ndini sekuru vakuda toda kuti tisangane titaurirane tione kuti tingabhadhara sei tingawirirana papi kuti mimi muri kudei. Ndikati hatitaure zvakadaro over the phone. So dai mimi muri apa mwana wenyu ari apa isusu wedu ari apa tobvunza vana vatiri kutaura nezvavanditi ndaida kungomudhirega vave pedyo zvikanzi aiwa ngatisanganei Sunday. Ndikatora Sunday ndaifanira kunge ndakadzokera Saturday ndikatora handichadzokeri Sunday aya nezuro nobvandaswera ndiri trai kufona foni yavo yange site then vakazofonera vatete kumanheru late zvikanzi ndandaenda kugokwe kufinara asi ndiri kuuya ndoda kuti tinorangana chii pamwana ane 16 years 15 years. Saka nyaya iri papa zviri kuita sekunge wanita akatotiziswa nakuda. Because I know kuti kuda ane mukadzi handizvo. Kuda ane mukadzi wake kuno Borodale. 3 children. Kuda anogara Borodale. Anogara kupi kuda? Seke. Kwa Seke. Saka akasungwa nepolisi ipi? Paakatorwa nepolisi, akatorwa nepolisi ipi? Central. Akatorwa neCentral. Vachimutorera kubva pabasa. Borodale haina kumutora. Borodale haina kumutora. Pekutanga ipapo mwana paakatiza vakafonera munhu akadaira sagadha meno mumagadhi madairira akakanzi handikatu akafonerwa kanzi uye kuno mangwana Borodale police. Inini ndakazotsvaga kuti ko gadhi ambofonerwa handinambozwa mhinduro kuBorodale police kuti gadhi ambofonerwa. Saka nekufamba kwazosvika kufumuka nyaya idzi apa patave manje ndakutoona kuti that's the same gadhi aiabhuza mwana uyu kuchingonzvengwa asi gadhi obudiswa emaina asi iye ndiye aitoabhuza mwana asingatauri. Mashoko amungade kutaura mama zvichida wanite zvanokwanisa kuona Destiny TV achiona chirongwa chinechi zvamuda kutaura kumwana sikana wenyu. Mwana wangu musikana ndoda kumudzosera kumashure nti mwana wangu sezvandakakudza kuti no one will love you except me. Hakuna munhu ane rudo rwamai runodarika rwangu achakupa. Chidzoka kumba ndikupe zvekare rudo randaikupa kana rakawedzereka. Udzokere kuchikoro. Uve neupenyu hwemangwana. Kuri kuti kune munhu ane mwana wenyu zvine zvari kukuteererai. Pamwe yacho ndaona mukadzi. Munhu iye ndokumbira arilise mwana wangu. Whatever he did or she did pamusoro pemwana wangu. Life is never too late kuna wanita as long nchiri mupenyu kudai. Kadzoke kumba. Nyaya yatinayo muno inyaya iri kubata vanasikana vakawanda. Tikatarisa iye zvino izvi statistics ari kutaura kuti vana vazhinji vari pasi pe18 years vari kubata pamiri, vari kupiwa zvirwere, vari kubva kuchikoro. Asi mutemo wenyika uri kuti imhosva munhu kuti atore mwana ari pasi pe18 years achiti awana mudzimai.
mai vava ne2 weeks havasi kuziva kuti mwana wavo ari pai. Hongu pane zviri kulidha kuti mwana ane kwaari kune munhu waari kugara naye, asi sekutaura kwaita mai vari kuti mwana varida kuti mwana adzoke, mwana aende kuchikoro kuitira remangwana ake. Kunyange sekuru vafamba mutunhu kuuya kuzosapota hanzvadzi yavo mukutsvaga mwana. Chikumbiro chedu kune vese vanoita zvemutemo kuti vanasikana vachengetedzeke, nekuti ndivo zvakare remangwana yedu. Vanasikana munguva yekukura kwavo vanokwanisa kufuririka, asi mutemo ngaurange vanhu vanotora advantage yevana vadiki. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Musakanganwe kuita subscribe. Uyewo ipapa tiri kuisa mufananidzo wemwanasikana Wanita. Mukakwanisa kuona mwanasikana uyu, batai mapurisa ari pedyo nemi, kana kuti bata panhamba dziri kuuya zvakare pachivhitivhiti, kuti tikwanise kuti mwana aonane pamwe chete namai vake. Kune vakuru vanenge vachida kuona vachiti vari kuumbiridza ukama, vari kuda kuroorera vazukuru vavo, kana mwanasikana ari pasi pe18 years imhosva.